president. Maganiga president. Mavri. Okay, ane mukonyo mu Bible ndi Jona akaramba kutumwa message receiver ndiye Tashishi anzi Niniva mukonyo wake unomboda kana kufa sekufunga kwangu aiti itawe Mwari sekufunga kwangu endaimeka Mwari sekufunga kwangu musanditsome Mwari sekufunga kwangu musanditume Mwari. After ipapo kuna Judas akangofunga kuti ndoda mari nhasi ndiye tu kanditengese Jesus ndokubva asvika amupakisi sekufunga kwangu aiti wandichakisa batai iye wandichakisa batai iye wandichasoda batai maivi wandichakisa batai. After ipapo kuna Peter munozviziya akacheka munhu nebanga Jesu ndokunonga nzeve ndokunama Peter ndokubva ashamisika sekufunga kwangu aiti Jesu mune mejiki maivi Jesu mune mejiki maivi Jesu mune mejiki my God Jesu mune mejiki. After ipapo kuna Solomon Adam akapiwa mukadzi 1 iye ndokuita 1000 aiva kusasei manje ari 1 sekufunga kwangu aiti uya pano chu oenda pane mumwe uya pano chu oenda pane mumwe uya pano chu kusvika vapera uya pano chu. After ipapo kuna David akangoona mukadzi achigeza iye ndokubva atokwira upstairs kudongorera mukadzi achigeza sekufunga kwangu aiti momziva nemulatatavo momziva nemulatatavo momziva nemulatata vanemulatata kotera Thomas Chetirama akaona Jesu pamusoro pemvura iye nehana tu ndobva yarova Peter ndokubva atovhunduka chikanzi chie ona chigosti icho ona chigosti icho achisi Jesu chigosti icho achivhunduka ona chigosti kuita kote batai umboro katakata kunguru kuita zveva sukuru kubaka kunge kendoro muchewena mendoro wamakote sandoro sandoro wakadaro kundoro ndokovati 1 pamoyo ndobva ndambaya kuti chu makumbo zu kupinza senyi izu ndakuda kunohako darikama ane nharo ndiyani chiite handidi noizi sezvigayo vasingagonei inzwa rimwe zviri nani kuda bhebhi risina wono pane kudanana nebhebhi risina nekuti bhebhi risina aiwa rinondishayisa mufaro turi flat endai kukuku tune madhoha Ventures. Yeah, man.